ndinotanga ndatenda shumba chikara kuti vakagona kuroora vakaroora vamamoyo vatinova nhasi tingangotaura kuti ndivo mai Maria vakazvara Jesu, nokuti chido chavo chatiratidza kuti vane vanhu pahana vanogona kuchengeta. Achange ari makuwerere ku the official opening of Sekuru Kanengo's bar Chisecha kuchange kune vaimbi vakasiyana-siyana vanosanganisira makingwazi, segono nakapfupi, zvekunwa, zvekuputa, zvekugocha nezvekudyira zvese zvichange zviripo kubva musi wa 24, 25 na 26 December 2024 kutanga na 2 p.m. masikati Tiupungwe venue Mukumbura Chisecha Dande border post kupinda mahara. Uyai tipemberere kisimusi tiri pamwe chete tichiti makorokoto kuna Sekuru Kanengo. Greetings, good people. My name is DJ Oli and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, panapa ndine mashoko andiri kufamba nawo, mashoko andivhundusawo, atondishamisawo zvakaoma. Ukaona murume mukuru akusvika pakutaura kuti tinotenda vaMnangagwa vakaroora mamoyo akabereka Jesu, kureva kuti mai Mnangagwa ndo Amai VaJesu. Zvakaoma izvo. Inyaya yenzara. Vanhu vakaomerwa, vanhu vangopiwa tunyemba tushoma vakufarisa pakutaura mashoko akadai so. Sezvamunoziva kuti inini handitaure nyaya dzekunyepa, ndinotaura nyaya dzine umbowo, dzine dingindira, ende sosi rangu this time iri kubva paZBC. ZBC ndo ine clip iri rabuda richitaura kuti aiwaka tinotenda. Pakashata. Ndisingatambise nguva, ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Toita sei? Tofambira nyaya dzacho. Handitika zvinhu zvada sei? Zvinhu zvoendeka, zvinhu zvoenda kumberi. Right, regai ndipinde muvidhio iri ndikuratidzei muzvionere mega kuti mawani tozokurukura zvizhinji tamboona video kuti riri kufamba sei. The elderly community in Gweru is the latest to benefit from the First Lady, Dr. Auxillia Mnangagwa's philanthropic works after receiving a consignment of goodies for Christmas this Thursday. Tafara Chukumira gives us more details. The latest donation by the First Lady, Dr. Auxillia Mnangagwa, comes after another similar program on Monday, which saw orphanages and some vulnerable groups receiving foodstuffs and gifts, bringing a smile on their faces this festive season. The First Lady extended the gesture to the elderly in the Seat of Progress. Ndinotanga ndatenda shumba chikara kuti vakagona kuroora vakaroora vamamoyo vatinova nhasi tingangotaura kuti ndivo mai Maria vakazvara Jesu, nokuti chido chavo chatiratidza kuti vane vanhu pahana vanogona kuchengeta. Tinobonga mai vatipfunga, vatipa chokudya, isu zvirema, vamwe mapofu, vamwe zvii zvose zvinotambura zviri muno mukati menyika. Asi ivo mai, samai vemhuri, mai vevana, vasingashari kuti mwana upi kana upi, vanopa. Ndinotenda zvikuru kuna vamamoyo vachirera nherera kuti vatipa Christmas tiwanawo zvokunanzvira paChristmas. Midlands Minister of State for Provincial Affairs and Devolution, Honorable Owen. The elderly community.
Right, mazvinzwira mega mazvionera mega rikatipa dzoke ipapapa tinyasonzwa kuti zviri kumbonyasonzi chii, nekuti pamwe pacho munofunga kuti ndendichinyepera kana ndendichiwedzerera. Ndinotanga ndatenda shumba chikara kuti vakagona kuroora, vakaroora vamamoyo vatinova nhasi tingangotaura kuti ndivo mai Maria vakazvara Jesu, nokuti chido chavo chatiratidza kuti vane vanhu pahana vanogona kuchengeta. Hanzi chido chavo chatiratidza kuti ndo mai Maria vakazvara Jesu, vane vanhu pahana, vane vanhu pamoyo. Ameno kuti munoonawo sei nyaya iyi? Munoonawo sei, muri kuzvionawo sei kuti bo here zviri kuitika izvi, kuti vanhu vanosvika pakutaura mashoko iyaya? Inini hangu maonero angu nemafungiro angu ndinoona kunge nyaya yenzara. Nyaya yenzara ndo iri kuita kuti vanhu vasvike pakunanzva kumashure kwevamwe vanhu. Inyaya yenzara iyoyi handitika. Saka isawo comment yako mucomment section, wotaurawo mafungiro ako kuti chingave chii chinoita kuti vanhu vaite excited nema-basic commodities, chikafu, zvinhu zvingori normal zviri ordinary zvekuti munhu wese anofanira kunge achiafoda kuzvitenga. But right now vanozosvika ana sekuru vedu vakutaura mashoko akadai so. Aiwaka ndonyanga nchifamba naizvo manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Ngatisangane muvidheo rinotevera. Warwara here, washungurudzwa nemweya wetsvina, uri kutsvaga wekuroora kana kuti wekuroorwa naye, wakabirwa here, kana mhinduro yako iri hongu, yes, warangarirwa. St. Angel's Apostolic Church present crossover night with the Bishop Samuronda live in South Africa, 31st of December, time 8 p.m. till 6 a.m. Venue, Lord Kanyile Community Hall, Ivory 2 Midrand in South Africa. Healing and deliverance plus one-on-one sessions available. For more information, please contact the numbers on your screen. Uyai tiyambuke tiri pamwe chete muchitima chemweya. Achange ari makuwerere ku the official opening of Sekuru Kanengo's bar Chisecha. Kuchange kune vaimbi vakasiyana siyana vanosanganisira Makingwazi, Segono na Kapfupi. Zvekunwa, zvekuputa, zvekugocha nezvekudyira zvese zvichange zviripo kubva musi wa 24, 25 na 26 December 2024 kutanga na 2 p.m. masikati till Pungwe. Venue Mukumbura Chisecha Dande Border Post. Kupinda mahara. Uyai tipemberere kisimusi tiri pamwe chete tichiti makorokoto kuna Sekuru Kanengo.